Hiyo ndo andoenda. Do Inoki. Ndio Inoki nasi. Okay. Alright. Saka kufamba wega kwa amazimu. Saka yo kufamba wega sezvoita zvama dzako dziri kupi? Vakoma veshe vapera kufa. Vana vapana kana mwana achiri kundinzwisisa nokuti dambudziko racho vari kubata inini vachinditi inini ndine murozi chokwadi. Vari kupomera. Vari kukupomera here kana zvakubata kwari kuita chokwadi here kana vari kukupomera? Vasi kupomera sekena kusvika pandaita. Panapa nondimirira zvakanaka. Vasi kupomera. Saka vana havasi kukupomera. Vakutaura chokwadi. Vataura chokwadi. Zvinokona zvikubuda pagirasi apa musokoro. Chitarira one zviri kubuda pagirasi apa musokoro. Nyaya irikuitika nyaya irikubuda pagirasi apa inyaya yekuti iwe ukadanana nemunhu anofa kana kuti ukarara nemunhu anofa. Pane nyaya irikuitika iri kubuda pagirasi apa iri kuti iwewe une dambudziko rinoitika pauri kuti wakadanana nemunhu wakarara naye nemunhu iye anofa. Udambozviongorora? Wakambozicherechedza here? Chokwadi asekuru. Saka kufunga kwekuti zvinopera sei? Sekuru uchizviona kuti panapa ndiwe dai ndakati udziwawo neshamwari nekapepa kandikanyorewa ndifambe ndisvike kuno iri nyaya yekuti dambudziko rishwa ndabva parepo asekuru regai nditaure chokwadi. Ukavaura ucheme? uda ucheme? Asekuru zvinhu zvacho zviri kunditambudza. Chii chakutambudza? Chii chakutambudza dambudziko? Sekuru inini ndakapinda zvigure. Ndapinda zvigure. Kwezvinezvi manje so mushongo wakapanduka saka ndakatanga ndichiita zvokurota. Ndichirota kudai. Wese mukadzi wandarota ndichirara naye aifuma akafa. Chasara ndakuziva kuti shuwa chinhu cheche chikudai so ndinacho ndakuchiona ndakugara nacho. Saka iwe ungasina kupuwa mimba kurara kumakuwa here? Chokwadi asekuru ndakarara mazuva 3 kumakuwa. Ndichirariswa kumakuwa. Saka paitora mushonga kurara kumakuwa uchirara katatu kumakuwa. Munhu ari right anorara kumakuwa? Asekuru zvanga usazivawo sekuru chokwadi apa. Kuti kana pakanapa dambudziko randinetsa. Saka pandikanzwawo kuti kuna sekuru Tasvu ndibva ndanyorwa kapepa ndikafamba nako. Kapepa kakanyorwa kana chii? Kapepa kakanyorwa adresi. Kakanyorwa nhamba dzefoni neadresi yavo. Saka kapepa kakaka nguva yandanga ndakagara pachimuti apo chinhu chii changa chakundinetsa manje. Pandasumuka nditsege ndimbotendera tendera. Chinhu chii chokune? Gondo aturuka. Gondo. Chii chinonzi gondo? Kana uchiti gondo kureve? Chimboro chekunyengesa vakadzi asekuru. Saka kwauya nacho? Soko ndinofamba nacho. Ndayazosarenda sekuru. Mutitambura kuti kana pandasvika muno mandikutaura nemi. Kuti ndiita izvi. Chikuita sei? Chinhu chakundiruma so. Chikutokuruma so? Ndaindorumiwa muviri wangu wese wane maronda ekurumiwa nacho. Ipapa chiri kutokuruma? Ipapa sochi kuti ndiruma kuti ndikutaurirei. Maronda acho aya kumusana kwaya. Aya sekuru aya. Aya sekuru aya. Kurumiwa uku. Negondo? Chikuruma kutanga chukurova kutanga chikuita sesoka sekuru. Alright. Ngatichitanga kubva kwokutanga. Handouya kuna sekuru kuti vakubatsire. Right. Ngatanga kubva pekutanga pawakapinda zvigure. Wakapinda zvigure sei? Mainzi munoita chichi zvii zvamaita. Reurura zvese izvozvo kuna sekuru. kuti ndikutsudzure foforo. Yeah. Kupenda kwandika. Wakosiya mirati batawirirana
Sekuru andimawirirana kuti vati vada kukubatsira. Ukasiyawo zvimwe dambudziko rinosara newe. Saka chikuru hama yangu reurira zvese kuna Sekuru nekumhuri yeZimbabwe vachizvinzwa kuti vagodzidzawo 2 kana 3 kana vachinge vapinda mishonga yezvigure. Kubva pawakapinda uri mukomana zvakafamba sei? Pandakapinda ndiri mukomana takapinda uri mutambo kuti tida kunakidziwawo zvenhasi ndakura. Kupi? Ndakapindira kuri kudande uko kuMozambique kuchikafa uko. Ndokwandakapindira zvigure izvozvo. Saka ndapinda zvigure ndipandakatakuriwa ndobva ndanoita mazuva 3 tiri kuzosango kumakuva. Ndobva ndazidzorewa kuwe. Mira, pamakatakurwa muchienda kumakuva maitei ikoko? Hamungangotakurwa mosiiwa mazuva 3 muchirara pasina zvekuitika. Maita chii muri kumakuva? Kumakuva uku paiuya mudhara so anga asingaoneke feseke muchombo chaita akarova paguva so tobva tapinda mukati muguva memwe. Auya manguva? Aiwa ndokuuya kumanheru kana usiku kuma12 dzeusiku. Ubva aimba chimbo chake so. Aimba kuti chii? Aimba anga ane mabhodhoro 2 so emakoko aya. Achiti rede walida ede alida ede walida ede. Ndobva atora shamu ubva arowa paguva pai. Akarowa paguva pai pai. Ubva apinda tese taingu ubva tapinda imomo. Saka kunze kwakuenda kunochena ndopataibuda ipapa. Aita akarowa guva ribva ravhurika. Vravhurika. Maipinda muri vangani? Taipapapo taipinda tiripo 9 kana 10 12 vanhu. Saka ndezvaiitika. Mapinda muguva maitei? Ndaikandwa kusaidi uku. Asi vakuru ndanga ari kumberi munenge muchidya nyama imomo. Munhu akafa. Iwe wanga usingadyiri kana kuti ndaikandwa kusaidi? Ndaizopiwawo asi mwana mudikiwo. Makapiwa mushonga wechinzi ndewechii? Kusimba kugura. Saka maitamba zvigure? Kana namai nditotamba so. Kutora ngombe timenye banja. Saka kuhama dzenyu apa vanhu vakadzi vamakaona 14 vatorwa nditi. Kuhama dzenyu chakazotanga kuita chii chakatanga kuitika mukati meupenyu nehama dzenyu? Kuhama dzangu uko ndakatanga kuti nini ndiripo ipapapo ndikati avava mukoma vari kutoshungurudza dai ndandiri muroyi inini aifa ndaivabaya. Saka ndingotora murume wewe mukoma ndanzvati afa svikira bhutu rangu esapera kufa. Aikushungurudzai kuti chimukoma makati dai ndamubaya? Chii chaiita kuti muti dai ndamubaya? Mukoma anenge aitaura zvemusha. Kutaura kuti vaning'ina vangu ati garei pamba zvakanaka tichibatana. Saka ndaiona soka mukoma wangu ari kushupa. Ndasa ndanyatsokura papfungwa. Saka ndakadaniba ndataura kuti dai mukoma wangu avava ndandiri muroyi inini ndaibhira zvavafe bhozi vavasi kutibata zvakanaka. Saka ndo pacho pavaifuma akafa. asina kurwara? Asina. Saka imimi ndibva mauzwa kuti mukoma wafa? Ndibva maita sei? Taitoenda kunhamo kwacho ikoko. Maiswe zvii zvamaita semunhu anga aine mushonga? Mhiko dzamanga muinadzo panofa hama dzenyu dzekuti? Mhiko dzandanga ndinadzo kuti paipai pange pachinzi akugezesiwa paipai. Ndengutaura nemasabhuda kuti ndipewo mvura yacho mbichane. Nditora mvura yacho ndiyemwe inini. Handimukiri kana kuti ndingoenda kunoshandisa mvura yacho iyoyo. Zvobva zvapera zvakadaro. Yemukoma wenyu pamakaipiwa makanoita sei? Takanoigeza takaimwa. Imi nani? Inini naChampion Mambala na Mabvolonga na Rede na Walemba ndiwaigara naye mvura yacho iwapo. Hanzi haizokumukirai kuti ndima kamuuraya? Ndezvaitaura. Zvaiva sei? Ukaningikina baibai patenge tichiita kuenda baibai takazora mafuta iwayaya
Kisvika tine perfume yakanaka zvokuti kana mbamacho matinopinda imomomo munenge mune perfume yakanaka. Munoatora sei mafuta pavanhu aya anotorewa panenge pachinzi munhu wewafa paya ndo panotorewa ipapaya apa ibva tagowaniswa. munotora pai pamutumbi wemunhu munotora pai anotowa apa pamatenda pabete panotowa apa. Saka itora ndiani ndawaremba ndowekugovera ndoitogovera mafuta iwaya. Saka manje apa Sekuru anenge aenda tuta mwoyo wangu mushonga wacho ndiwasara uya Sekuru asiya chuma Sekuru ichi aenda Sekuru ndinefa aenda kuti atiza asenefa iniraga zoka ugari mumabhegi yako nguve Sekuru andiuraya kuanda wakauraya vamwe andiuraya Sekuru munhu wese andiuraya asiya chuma chatinesa nditanga akaita iyi kuita yekuti kana asvika baibai mukadzi wewe ane chisvo muchiuno ndichakadzika shumwe ndichakadzi akadzi acho akafa kare kare icho nechuma icho chii wachiti kana masvika pana vakadzi aenda sei nechuma ichi gonda ndiyanditanga kuenda ukasvika pepe apfekedza nakuku apfekedza zvichakapinda ndo chinoita kuti mukadzi wewe aite hita kana aine mvura hope kana aitwa kudhara ndo chine ripota chochoti anyenge wakare chobva chatisiyana naye ibva tisiyana naye kuti atinyenga anenge anyenge wakudhara Sekuru ndakufa ene Sekuru Sekuru Mwe pachesa. Hello dude. Dabu jumwa sego. Mwa. Sekuru wewe. Wewe mcho. Ganda filo no mundo. Sito yana.